Saka zvakuitika pana muri Zimbabwe vanaparika nchibatanidza pana pandono tingabatanire na Sungura president mukoma bet Gatsi. Sounds out of this world. Zimnet Radio. Never go wrong with Zimnet Radio. Mafaro on Zimnet Radio. Zvinenge zvaita manje connection all set zvese zvaita bobo matesting zvese taita airtime ichatopera yabiwa panapa nazi. Mount Darwin makadiko ku Mount Darwin makadiko ndakara ndakuzivisaika kuti musakanga nosubscribe ku Mafaro pa YouTube. Inyaya yekungoti masubscribers awande kana awanda moita like moita share mobva maklika that bell iri ripakona iro apo iri pakona right apo maklika iroro patinongo upload anything new, you'll be the first one to know. Saka yes ndati ndikucross over patino north nazi Harare umo yes kumusha Bandimba village Mount DDD ndikusangana naniko ndikukunzira inazi the Sungura president mukoma Alberto Gatsi nechikwata orchestra mawambo azvo ndakavabata ndikati wakasungura president vanhu vari kuchema ava vati vari vambonzwa kuti zvakamira seiko pamakatibuditsira album inonzi tichakomberedza rinova album ravo rechi6 saka ndo album ratinenge takabata ndo rine madzi dzatinenge tikufamba nadzo mukati mezuva ranhasi. With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Zita rebasa Mafaro repachitupa shingi muzembe ndumva zvangu pamuriwa pa 44 apa yezi wekwamuriwa makadiko ku blues makadiko ku penalonga makadiko ku zavane ukomwenezi zviri sei muri Zimbabwe kurushinga kumutora shanga zvese uko chivu mudhara makadiko Fungwe uzumba mramba Fungwe nyama panda nepakona store makadiko kumazengo ujerera zaka rinopiza kurafingora makadiko nekufamba kuita technology we are covering all areas saka tiri pano pa Zimnet Radio muri Zimbabwe. Never go wrong with Zimnet Radio.
chirongwa munochiona muchochisanu wega pahuchi pasina nyuchingwa zvingoti ngodi pana 12 midday kusvika zvanaka. Saka tombotanga taumburudzana chikubatisai mhanzi vaimbi vatsva vari kusunguka ma-latest releases ichozopinda muurukuro. Saka regai tione kuti panapa ka albamu yacho tichakomberedza ine 12 tracks. Asi regai nditidzi yakarebesa yachona ipapa pa it's about 9 minutes, but dzimwe dzese dzakangorova between 4 and 5 minutes, saka hadzina kunyanya kureba. Saka we can manage to fit all of them. Album racho rese muchatorinzwa madzi dzacho dzese. Saka zvasakaita panapa muri Zimbabwe yesa zvinoita panapa zvazvinoita panapa. Rega nditange nekutora kamba kanonzi Tumaruva. Kaka kutsagira switi wako Tumaruva. Sungura president mukoma petikazi nokuisa mambo azo album tichakomberedza. Rega tikanzo kambo Tumaruva. Ndazvipira kugara newe mufungi iyo vandinakira sha achiri mumambure ndopinda newe baby ndipo Tumaruva baby ndipo Tumaruva baby baby wakanaka baby baby wakanaka baby baby ndinokuda baby Sounds out of this world. Zimnet Radio. With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. I can't live without you, my lady. I'm sure I need you in my life. I can't live without you, my lady. I'm sure I need you in my life. I'm sure I need you in my life. Mafaro on Zimnet Radio. I need you in my life. I'm sure I need you in my life. I'm sure I need you in my life. I'm sure I need you in my life. Tumaruva baby, baby wakanaka baby, baby wakanaka baby, you're so beautiful.
ndiko kambo kanonzi tumaruva kubva paubamu tichakomberedza tina Sungura president mugoma Albert Gatsi vakatungamira chikwata orchestra mambo azvo ndiye mimba watiri kukurukura naye nhasi takabata albamu ravo iro rine 12 tracks wakanzwa kakambo kanonzi tumaruva kutsvagirana tumaruva munana Tesco munana Asdas uchienda kumaflorist yes uchigadzirisa tumaruva wasvika kumba toiswa muvhasi mumvura tomboiswa minerals twacho tokuti tuite sei amboramba ari life manje nini vangu handitenge maruva iri ndinoitai kudyara mugadheni kuitai kudyara mugadheni gore rese ende ndinodyara yayaka ekuti muwinter musama anenge angori live chete ainini believe in live flowers apakaipa vafunzei madhamu vangu vanokudze inini garden yes ndinotovaudza kuti aiwa iri ndorenyiri amamwana aiwa kufara sedu muri Zimbabwe kufara sedu paZimnet Radio namafaro wacho musakanga subscribe pamafaro huchi yes pa YouTube kapa yes mobva maita like share mobva maclick that button kuitira kuti tikango uploada zvitsva chete ndimi munotanga kubva maita sei maziviswa kuti yes pane zvitsva toda kuedza kusumudza manzi yeZimbabwe kuti zviende kumberi imi muchitambira muchiendesa uko manzi yeZimbabwe yoterekeshera vaimbi vedu tovaziva. Rega ndirambe ndakabata dzakangoita zerudo idzodzidzi. Ndinoda kuti nditore track number 4 sweet nekuti track yandakurovera iyi inonzi tumaruva track number 12 saka ndoda kudzoka pa number 4 inonzi sweet timonza kuti yes munyaya dzerudo idzi vanozvifambisa useko Sungura president farirai kambaka muri Zimbabwe yes vari kuti bata muri pachirongwa uchipasina nyuchi na Mafaro wacho anzi yes sekerera muramu ndikupe chaunoda sunga 1 sunga dozen imi rega tikanzwe kambo sweetie. You're listening to the hottest internet station. Zimnet Radio.
farira ikambo kanonzi switi kubva paalbum tichakomberedza. Nhasi tiri kugurukana naSungura president mugoma Alberto Gatsi vari kubuda zvavo nepaNorth Tenward apo. Yes, makananga kudizeti uko asi kumusha kubandimba village kuMount DDD, Mount Darwin. Kumount Darwin makadiko ndokamba kanonzi switi atisarovane kandi tingogara tichidanana chete ari malavitis kuzvimbisana nerudo handiti inflammation kuzvimbisana nerudo kozvibhakera zvinozobva kupi izvi kana kuboirisirana mvura. Pane umwe andakanzwa akagadzikwa aini shasha yasvika kumba yabva yarara apa yaita 2 days isina kurara kumba. Madhama zvakakwidza bva wanyatsobatidza aini. Amaimi munhu kuita kugadzikwa aini padama apa munokwadzana izodananai mufunge. Yes, tinoda kuramba tichitsiurana pamadomestic abuses apa. Yes, kune varume vanorova vakadzi kozoita vakadzi vanorova varume, zvese vice versa. Ende manje baba unenge wakuchishama kuti akomana munhu wacho pango kumupfimba akanga achimbokunetsa zvingaite zvezve achikutiza chinzi kundidi unondidi chakati mamumba manje iwe murume ndiwaugarwa matunduru manje akomana imi kuti unoti tonge mwana mudiki kungotariswa neziso kudai so utoona murume mukuru atopeta kuisa maoko pakati pemakumba apa kuratidza kuti akutoita submit. Ngatigare zvakanaka mudzimba umu nemadzimai zvese zviriko zveshuwa unonyatsoziva kuti murume uyu shuwa akomana murume uyu nekundishingairira nekundinetsa kwaakaita kuti ndimude kusvikira taroorana kozvibhakera zvakuzobva nekupizve. Pane umwe muimba akazoti kaiwa kana makuda kuita zvozvibhakera kana muri murume makuda kuita zvibhakera chiendea kuboxing munorovana nevamwe varume kwete zvokurova namadzimai. Muri yeZimbabwe kuwanza kutaura kudai izvaka kuda kuedza kuti tibatsirane tidzidzisane zveshuwa domestic abuse haizi right, especially kukuita malockdown kunoko pamwe mari dzinenge dziri shoma mumba, mabasa asi kuwanika, stress levels dzokwira, zvibhakera zvimbokoma ipapo kamba kanonzi switi. Apo pamiri tichakomberedza ndiri kuona kuti rine dzimbo dzakati dziri kunyanya kutaura nezverudo. Yes, saka reka ndida kuti nditore kanonzi sango itrack number 7. Manzi dzacho hadzina kunyanya kureba saka toda kuti tifitire dzese dziri 12 kuti panozopera chirongwa tinenge tarova dzese dziri 12. Makamirira kuti ndizokonekta naSungura president ndovatiri kukurukura navo pachirongwa uchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi musi Friday. Yes, ndo zvatinoita muri yeZimbabwe. Friday yake ikafamba midday kusvika na 3 p.m. tinenge tichirova mhanzi dzevana Zimbabwe tichikura nevaimbi ipapapa. Tadzoka baiginya tisi kumira zivisai vamwe nezvenepenyuro. Yes, kune vashamarari vatsva vari kuuya zvakare. Yes, gore rino covid richarangirwa nezvakawanda. Yes, kana muriko vamwe vashamarari ugo vanoda zvavo kutandana nevamwe, this is Zimnet Radio, number 1 internet radio station. Uyai tinoshanda pamwe chete. Reka nditore kambo kanonzi sango track number 7. Sango
iwe vana ukasashanda unozoshandirwa naniko shinga shinga maiwe vana ukasashinga unozoshingirwa naniko shanda shanda maiwe vana ukasashanda unozoshandirwa naniko usatye kushanda handije kushanda handije kushanda Zimnet Radio, the people's choice. Sounds out of this world. Zimnet Radio. Mhuri yeZimbabwe kukuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi ndiri mu10 world munorth 10 world umo mandiri kukurukura naSungura president mukoma Alberto Gatsi yes vanofamba nechikwata orchestra mambo azvo takabata album ravo rechi6 rinonzi tichakomberedza kambo kanonzi sango kari kukurudzira baba namai kababa kuti ama mwana handei kana musango mutinovhima nyaya iripo ndeyekuti mudzimba umu baba namai tinoda kubatsirana amai vachidhonza nekokoko baba vachidhonza nekokoko zvakapera zvemakore aya zvekuti amai vanongogara pamba vachingomirira vachingoti baba mazvita baba mazvita baba mazvita saka mudzimba umu please vabereki izoita work around each other muchibatsirana zvakanakira kuti mumwe akaenda umwe anosara nebhesi handimaona baba vakaenda amai munoziva kuti aiwa mune basa mune profession yenyu fanika zvakaita vari diaspora kana kune mikana yekudzidza dzidzai vadikani dzidzai vana veZimbabwe ndinoziva kuti vana veZimbabwe are very sharp we are very sharp dzidzai kuenda kuchikoro kune a lot of ningiriki opportunities saka zvidi kuti munhu 10-20 years uri mudiaspora America, UK, Australia, Canada, New Zealand kana musuko chikoro chavo uzive imiga nekuti zvazvinoita kamuri yeZimbabwe ndezvekuti upenyu hapana anoziva kuti ndiani anotanga kuenda baba ndimi munogona kutanga kuenda imi ndimi makabata mhuri ndimi mune basa ndimi mune mari yekubhadhara mortgage ende ndokunge mortgage yacho iripo futi potse vamwe izvozvi ma15-20 years diaspora ungobhadhara rent kuno umwe munhu vana veZimbabwe ngatichangamukei papapa yes zanomarayiranwa ndinodaro kuti ndinotaura nasomeone izvozvi izvi yes 20 years 25 years uri ungobhadhara rent watobhadharira umwe munhu mortgage yake papapa ngatiitei zvakachangamuka vana veZimbabwe yes saka mudzimba umu ngatibatanei baba namai toronga pamwe chete tichiita kuti tiunganidze zvinhu zvedu zvofamba pamberi
aiwa tinotenda nekuteerera kwamuri kuita. Yes, ndikuziona kuti pano vari kugutsirira musoro. Yes, kuratidza kuti yes zvapinda. Hatiti vanongoti zvimwe zvinopinda nokuku zvichibuda chienda nokuku. Right, muri yeZimbabwe, Sungura president wamirira. Mukoma Alberto Gatsi, Alberto. Yes, muri yeZimbabwe yamirira kuti inzoti zvakamira sei. Rega nditi Mukoma Alberto Gatsi takambokurukura nawo kairi pane mabhwa avo avakaburitsa pfura. Saka sezvo munongoziva kuti isusu Mafaro chete promotions, yes, ndo vanokunzira chirongwa ichi. Isi tinongoti muyimbi kana wafunga kuti uri kuda kuuya zvako pamasese tibate tinoronga topinda. Saka nechirongwa, saka ndo zvakaitika na Mukoma Alberto Gatsi vakandibata vakati Mukoma Mafaro, yes, I think I'm ready kuti nditaurire vateereri vatsigiri nezvealbum tichakomberedza. Saka Mukoma Alberto, mungada kuchingamidza vateereri here mubva mangopinda munyaya munhauro yatinayo pamusoro pealbum tichakomberedza? Yo, makadi vateereri vemhanzi, vateereri vesungura, vateereri vasungura president. Ndini wenyu Alberto Gatsi and orchestra mavambo azvo, the Sungura president. Ndiri kutaura nemi live ndiri kuno kuZimbabwe 10 Ward North Westgate area D ndiko kwandinogara. Makadi zvenyu? Yes, ndo Sungura president Mukoma Alberto Gatsi vanotungamirira chikwata chinonzi orchestra mavambo azvo. Right, vamwe vanenge vachimonzwa vamwe vachinzi King of Sungura, Prince of Sungura, chakati Sungura, chakazoti chakati whatever. Right, nyaya yekunzi kuti vazviti Sungura president hatichapinda mairiba, asi kana uchida kuzoziva kuti vakazviti Sungura president sei, tsvaga imwe hurukuro yatakaita navo before this one, because ndo parakazobuda zita rekunzi Sungura president. Iripo paYouTube, ukapinda paMafaro huchi ukaitsvaga yakanzi show yacho yanga yakangonzi Mafaro talking to Alberto Gatsi. Yes, unobva wasangana nenyaya yacho kuti sei vakazviti Sungura president. Saka tinoda kuti ti respect title iyoyo nokuti haisi title inongoenda pane munhu manga. Right, Mukoma Alberto, album tichakomberedza ndo ratakabatana naro nhasi rino 12 tracks. Mungade here kutitaurirawo pamusoro pealbum irori? Tadzoka zvekare nedamba refu rechitanhatu, 6th album redu inonziyo tichakomberedza pasi rose nemimhanzi. Album yatakuunzirai ine mutakunanzwa, ine mimhanzi yakasiyana yatakaisa ipapo. Sungura iripo nemimwe mimhanzi yatisati tapazita, kana tingati mazheniri asati apazita, amuchazopawo imimi sevateereri. Takusirai basa, takusirai homework kuti muzenge muchitumidza mazita emamwe mazheniri amuchanzwa. Saka ndiyo music yaAlberto Gatsi yatakuunzirai damba refu rechitanhatu rinonzi tichakomberedza, rine mutakunanzwa yakasiyana. Randinoimba kuti richakunakidzai uye richakufadzai uye richakudzidzisai, richakuvaraidzai zvakare. Tichakomberedza ndaedza kutsanangura kuti sezvamunoziva kuti kukomberedza nedzimwe nzira kutenderedza. Saka tikatenderedza vese vanenge vari mukati hapana anokwanisa kubuda. Saka nemazhenres andakaridza, ndakaridza ndine tarisiro yekuti munhu wese pasi rese achanga aine chake chaachafarira pamhanzi yatakaita, uye achanga aine song yake kana nziyo yake yaachafarira. Saka ndaedza, in short, ndaedza kutaura kuti tichakomberedza, tichatenderedza pasi rose nemhanzi yatakaridza. Ndichiedza kutsanangura kuti pasi rose tichazikana uye tichafarirwa pasi rose nemhanzi iyoyi. Muteereri waibata kanyaya yacho, ndosaka tichiunza vaimbi varidzi vebasa kuti vatitsanangurire, nekuti vazhinji vamwe takangoona title tichakomberedza. Saka tozonzwa mhanzi dzacho dziripo papa, ko zviri kukomberedzwa zvachona ndezvipi, tobva tashaya kana tsananguro nazvo kuti
kozviri kumboenda nekupi. Asi kana vachinge vauya kudai izi matsanangurirwa maakuziva kuti album iri ndo zvariri kutaura, ndosaka rakapiwa title yekunzi tichakomberedza. Muri yeZimbabwe musakanga subscribe kuMafaro Huchi pa YouTube, moita like, moita share zviripo, mobva maclicka that button irorero, mobva mari clicka iro kuitira kuti zvitsva chete kana zvangopo you'll be the first one to know. Ngazviende kumberi muri yeZimbabwe. Chatiri kuda, tinoda kuti manzi evana Zimbabwe ende kumberi tisumudzane pachedu, nekuti tikasatodai tega hapana anombotisumudza, tikasasumudzirana musambo wedu tega hapana anombosumudza. Muna Mafaro Desert Studios kunoko. Right, reka ndidzokere paalbum. Album ine 12 tracks, so far tarova 3. Ndinoda kuti nditore kamba kanonzi Chiuyai Baba muna Mato. Yes, tinoda kuti tizoziva kuti takafanira kuatenda icho mazimba ose nenguva dzavanotigonera kuti chengeta, kuti mutsa, kuti rwira kune wakaipa, kuti rwira kune varoyi chaiko chaiwo, kuti rwira kune mhandu dzedu, nekuti variko vanoshandiswa naSatani. Reka titore kamba kanonzi Chiuyai Baba kubva paalbum tichakomberedza. Zimnet Radio, the people's choice. Sounds from out of this world. Zimnet Radio.
can never go wrong with Zimnet Radio. Gambo kanonzi chiuyai baba, chiuyai imwe yamudzene, uyai Manuel mugare nesu, nekuti patigere pakaoma mukati megore reCovid rineri, zvinhu zvakaoma, malockdown, mabasa hakuna, mvura hakuna. Manuel uyai kane, nguva dzese dzeupenyu mwana weZimbabwe unoda kudeedza ishoma simba wose, nekuti hwai dzinoziva kuti dzine mufudzi dzinofudzikika, asi hwai dzisina mufudzi dzakarasika. Yes, ngatizoziva kudeedza ishoma simba wose. Kambo kanonzi chiuyai baba, mukati mezuva ranhasi ndiri kukurukura namukoma Albert Gatsi. Yes, kubuda nepa 10 Ward North area D. Yes, kusaidi rekuWestgate uko ndokwaanogara ikokoko nechikwata chavo chavanofamba nacho cheorchestra Mambo Azvo. Takabatana naalbum ravo rinonzi Tichakomberedza. Right, sezvo ndataura kuti album rine 12 tracks, tinoda kuti mhanzi dzacho dzipinde dzese, saka dzimwe dzacho charwa madouble like hadzina kunyanya kureba. Reka nditore kamba kanonzi Tauya kuMafaro. Yezika munoziva kuti ini ndonzi Mafaro. Munoziva kuti zita racho ndakariwana sei? Pane pamwe pandakaita MC, ndaita MC vanhu vabva vanakirwa nenyambo zikanzi mukoma imimika matifadza ndofunga makafanira kungonzi Mafaro imimi. Ndikati really? Zvikanzi handopara kubva ratopfumbira varatongoitwa rubber stamp akuzopinda paredhiyo kudai so vanonzi Mafaro. Saka ratopfuura repachitupa kana kubasa uko. Kaunogona kunzi une preferred name ka because rangu zita rinonzi Shingirai, saka ubasa kumavheti manje mavheti yey ndakambotukwa achida kuedza kuti Shingirai. Ndakati aiwa ndonzi Mafaro, saka kubasa anenge achingoti hello Mafaro. Saka sometimes ndogona kuzovati Mafaro yacho ka munoda kuzoti happiness, saka sometimes vamwe vanogona kuti hi happiness, vamwe vachingoti hi Mafaro. Ndozoze ndozatiriita muri yeZimbabwe. Reka tinzwe Kambo Tauya kuMafaro, mukoma Albert Gatsi, the Sungura president, orchestra Mambo Azvo. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Face all over the place. We're online 24/7. You're listening to the hottest internet station.
Handei varume tinofaraka tichiri vapenyu varume. Handei varume Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Uchi pasina nyuchi. Handei varume tinofaraka nguva dzakanaka varume. Handei varume tinofaraka nguva dzakanaka varume. Gatsi yangu kana neni ini ndoda kufara. Urume wangu kana neni wo ini ndoda kufara. Amai mwana kana neni ini ndoda kufara. Baba yewana usaite shanje ini ndoda kufara. Amai mwana usaite shanje ini ndoda kufara. Amai mwana ndireke ini ndoda kufara. Amai mwana ndireke ini ndoda kufara. Nasi tiri kufara isu, nasi tiri kufara. Nasi tiri kufara isu, nasi tiri kufara. Nasi ndiri kufara ini. Aye, nasi ndiri kufara ini. Aye, nasi ndiri kufara ini. Tauya kuzotamba tichibvisa stresi. Tauya kuzofara, tauya kumafaro. Tauya kuzotamba tichibvisa stresi. Tauya kuzofara.
Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Kambo tauya kumafaro kubva paubhamu tichakomberedza mukoma Albert Gatsi neorchestra mawamba azo. Yes, hanzi matambiro akadai aya akaya handidi kuti nditambe ndakadai ndiri muchechi, zvinotoda ndiri kumafaro chaiko chaiko. Nguva yemafaro inodiwa, nguva yekudistressa inodiwa muri Zimbabwe. Yes, ndosaka tiripo isusu ana mafaro tichifamba nemi tichikunzirai vaimbi muchivafarira muchiita click pamafaro huchi paYouTube, moita spread, moshare zoenda. Don't forget to click that little bell because ndo rakakosha manje iroro kuti patinongo upload something new, you are the first one to know kuti zvakamira sei. Right, muri Zimbabwe regai vari kuti bata vese ndokuchingamidza pachirongo uchi pasina nyuchi muneni wenyu Mafaro DZ Studio South East of England. Ndiri kukurukura namukoma Albert Gatsi. Yes, vari kubuda nepa 10 odd north ku area D nechekuwestgate uko ndokumaraini kwavo ikoko. Chikwata chavo chinonzi orchestra mawamba azo vaane maalbum nechi 6. Yes, vatereri nevatsigiri vangada kuziva kuti chikwata chakamira sei uyezve maband members enyu ndeupi akabata lead, ndeupi akabata bass, akabata rhythm, akagarira mangoma, vemadance nevemabvs. Kana makasununguka zvenyu kutizivisa kuti yeze ndo zvatinodaka kutize kuti chikwata chakabatana, ichi chikwata chakabatana. Chikwata cheorchestra mawamba azo chakamira chakadai. Pama lead vocals kana kuti pakushaura paneni Albert Gatsi, the Sungura president. Pama backing vocals kana kuti vanodavira pana Axon Gatsi, pana Richard Gatsi, pana Alfred Gatsi, pana Handei Alexander. Koya pa lead guitar this time pama songs akaita sa tauya kumafaro ndiringe mabanana mune pamuromo yakabatwa lead na Naison Tembo. Kouya imbada kune tawasvika chuya ibaba tumaruva nemamwe masongs ese ari kunzika ari papapo. Lead guitar yanga akabatwa na Albert Gatsi, Naison Tembo ari pa bass. Zvareva kuti masong esungura akabatwa lead na Naison Tembo, Albert Gatsi anga ari pa bass guitar. Rhythm guitar ina Albert Mangane, sub rhythm yanga ina Robert Lapken achibatsirana na Munyaradzi Masara Kufa. Madrums panga paina anonzi Colin Tom, then anonzi Myth ndiye akabata madrums mamwe songs ari slow. Yes, ndo mamiriro akaita chikwata cheorchestra mawamba azo. Yes, tina mukoma Albert Gatsi, mukoma Roberto the Sungura president vanotungamirira chikwata ichi, vanobuda zvavo kubandimba village kumount Dididi kumount Darwin ikokoko. Right, muri yeZimbabwe manzwa mamiriro akaita chikwata. Reka tidzokere paalbum toda kutora kamba kanzi ibada. Pakaipa. Rega ndinyarare zvangu, rega ndinyarare mukanzwe kamba kacho.
Way mambo. Way mambo. You can never go wrong with Zimnet Radio. Way mambo. Muguruya Marioya. Chirinzo kujemanga manalida tambula. Muguruya Marioya. Chirinzo kujemanga manalida tambula. Zira zose zinofamba naishanga mire vangu oye. Zakazara nezvikara ndoita sei. Zira dzose dzinofamba naishanga mire vangu oye. Zakazara nebanda ndoita sei. Aiwa mambo, aiwa changamire. Aiwa mambo, aiwa nyangamire. Aiwa mambo, aiwa nyangamire. Vamwe vanobvuma kutengwa nemari kuti vatsikirire chipo chamangani pamambo. Vamwe vanobvuma kutengwa nemari kuti vatsikirire chipo chamangani pamambo. Kana ndakatadza regereyo. Kana ndakatadza regereyo. Zimnet Radio, the people's choice. Kutaura idize pamberi paJehovha. Inini, this is my best track Imbada. Akakandirowa moyo. I played it. Akakandirowa moyo. Kune vamwe vanhu vanotengwa nemari kuti vatsikirire chipo chemunhu. Kune vamwe vanhu vanotumwa kuti vaite zvinhu pamusoro peupenyu hwemunhu. Munhu anozvisenzera achikiya asi pano vamwe vanhu vanotumwa kudestroya. Saka upenyu hwachoka Imbada. Pakaipa ndokamboka kubva paaubhamu tichakomberedza tina mukoma Albert Gatsi mukati mezuva ranhasi Sungura president pachirongwa huchi pasina nyuchi. Musakanga nosubscribe kumafaro huchi yes paYouTube Zimnet Radio no Flavor ne Danger. Muchirongwa munochiwana musi Friday wega neni mumafaro ndi kuno Desert Studios. Right, mukoma Alberto mungada kutiita run through here all these tracks dziri paalbum apa muchititsanangurira kuti yakati kana zvenyu mune mukana wacho. Tinoti vateereri vanenge vachida kuzonzwisisa kuti ifanika kambokatabva kuridzaka kuti Imbada ko Mbada kaimbada but zvinozofambidzana sei paupenyu apa. Chii chakakuitai drive kuti muzobuda nekambo nemalyrics ekuti muimbe mobva mazotumidza kambo kacho kuti Imbada? Ndo zvatakuda kuti tinzwe album rese matracks acho isi ari 12. Ndichatora uno mukana kuti nditsanangure matracks sekutaura kwazvaita sekukumbira kwazvaita. Track yekutanga inonzi Ndiringe is a prayer kana kuti munamato wandaisa kuna Mwari kuti vakumbira wani vakumbira vana. Isu tiri vana vaMwari, saka matambudziko edu sezvamunoziva kuti vana vari kuchema nezvavari kuchema nazvo zvakasiyana siyana zviri mukati menyika zviri mukurarama kwedu. Saka ndaiti vakumbira wani vakumbira vana muvachengete kuti Mwari ndiwo vanochengeta. Ndichikura kubva ndiri rusvava kusvika muzuva ranhasi
ndinokutenda kuti Mwari ndo vakatichengeta. Saka ndaidzosera muna matongo ndichikumbira kuna Mwari kuti tararai mukurarama kwangu varipo vanokanda matombo, vanokanda munzira kuti tadze kufamba kana kuti tadze kusvika watoda kusvika, asi Mwari ndo vanogona, ndiwo mugonesi. Saka isongo yandaikumbira kuna Mwari kuti Mwari uyai mundiringe, tumirai mweya mutsvene undiringe, Mambo Jesu undiringe. Sezvatinoziva tose kuti Mambo Jesu mwanakomana waMwari ndiye nzira. Hatigoni kuenda kuna Baba kana kukumbira zvatinokumbira tisina kukumbira nemuzita raJesu. Saka Mambo Jesu Kristu uyai mundiringe munzira dzangu dzoupenyu, ndizvo zvinoreva songwe. Nziyo yechipiri yandakaimba inonzi mabhanana. Mabhanana. Mabhanana inyaya yerudo yandaiedza kusimbisa dzimba dzevanhu kana kuyeuchidza. Sezvamunoziva tose kuti kana tichitaura nyaya yerudo kana kuti love, love is all about communication, kana kuti kunzwanana kwedu tiri mudzimba. Kana tichitaura nyaya yecommunication, handisi kutaura nyaya yekucommunicata pamafoni chete, asi kuburikidza matauriro nemaitiro zvinoita kuti rudo rwedu runge ruri zvaruri. Sezvatinoziva tose kuti rudo runobatanidzwa netunhu tudiki diki tukafanana nekuti sezvamainzwa ndichiti siyai makisa vanhu venyu, siyai masvoda vanhu venyu. Sevarume kana takuenda kumabasa uko unongosiya wangotsvodawo mukadzi wako uchimuoneka zvakanaka kuti amai mwana ndakuenda. Waendawo wakubasa ikoko woisawo kana kameseji pafoni kuti mai mwana waswera sei, iri sei muri, I love you so much. Zvinhu zvakaita seizvozvo wakudzoka ubva kubasa wouya wakatakurirawo mabhanana. Mabhanana muchero wandakashandisa nekuti ndakaona kuti ndikada kuti nditaure zvinhu zvinodhura vamwe vaizoti hatigoni kuzvitenga, asi mabhanana muchero wokuti hakuna munhu angatadze kutenga bhanana achiudzirawo mukadzi wake kana kaswiti zvako ke20 cents sesurprise. Mai mwana wako waridza kupiroko ungoonawo kaswiti kari pasi pepiro sekasurprise. So womeka sure kuti mai mwana warara svisvinaka. Ndo zvacho kazinosimbisa rudo izvozvo zvadaitsanangura. Saka daiti mabhanana, mutengere mabhanana kaswiti, mutengere kaswiti. Mabhanana muenzaniso wetumadanha twandaitsanangura kuti kana tiri murudo vakadzi vedu vanofananidzwa nevana vadiki, saka vanoda tunhu twakata tumadanha tokungowafadza kuti vagare vachifara naye. Kouya track number 3 yandaimba inonzi Namo. Track iyi ndiyo song yandinodisisa iri pamwoyo pangu yekuti kana ndichiridza dzimwe dzenguva ndichitoipractice yaitondibuditsa misodzi, nekuti ama tichikura tinosangana nezvakasiyana siyana. Kubva ndiri mudiki kusvika ndasvika muzuva ranhasi, takakura tichitambudzikawo. Ndakakurira mhuri yaitambudzika, yanga isiri mhuri yakabudirira. Saka ndaichema kuna Mwari chiedza kukumbira kuti Mwari ingawa tinoshanda wani nemaoko, nhamo takumbira Mwari kuti nhamo iyi ichipera. Saka munamato zvekare wandaikumbira kuna Mwari kuti Mwari nhamo ngaipere, nhamo takumbira ipere. Ndakakura nenhamo, ndakakura ndichitambudzika. Saka Mwari yasvika nguva yekuti takutaura kuti enough is enough, nhamo ngaichipera tigoone mufaro. Regerai tivape mukana wokumbomwira mwira, nekuti vakada kuti nadzo dzese kawanika vangatozotadza kufema vakati kuva Mafaro mandiita seiko panapa munhu akutotadza kufemeruka. Saka regai tibva tatora kamba kacho kanonzi nhamo ikakaka. Zvedu vanhu takakura nemasituations akasiyana siyana, zvinhu zvacho zvekungobatanidza kusonanidza. Asi inini chandinokumbira nawo ndechekuti let's hit the positive side. As much as takakura tiri vanhu vanoshupika, tichibatanidzirwa vabereki, tichifamba tichienda tisina bhutsu, tichienda kuzvikoro tine mabhurukwa nezvigamba zvese. Yes, past is past, there is a better future. Ngatirovei positive naika, nekuti tikada kuramba takatarisa ku negative kuti takakura takadai, dzimwe dzenguva zvimwe zvacho ndezvekutosaidzirwa. Remember paiapo pane kamba kanonzi Mbada pai kune vamwe vanhu vakabata ende zvakabata zvacho izvozvo zvakuchienda kune vana vedu isusu, zvakuenda kunemi. Saka zvinongoramba zvakatokupresera oni chet, handimaona
zvinoramba zvakarotsika. Saka izvi ngatizotsvagai Mwari. Rega tikanzwe kambo nhamo kubva paAlbum tichakomberedza the Sungura pastor, inzwanda kuti Sungura pastor, Sungura president. Ya nekuti pano vamwe mishamarari vanoziti the Sungura pastor. Ya chakubatisai futi ivavo. Right, Sungura president kambo nhamo kubva paAlbum tichakomberedza paZimnet Radio naMafaro, chirongwa uchipasana nyuchi handitone. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. Panapa zvazaita ndezvekuti ndina mukoma Rizini murungweni vari muAustralia umo, hanzi mugoma Beti, ndinofarira rudo rwamuinaro. Ndinonzwa muchiridzira vaimbi vakawanda pamasongs avo, asi hatisati tambonzwa muchiita zvinoita vamwe kuti ndabirwa song kana kuti ndabirwa magitare kureva kuti munogona. Thumbs up chimudhara changu. Zviriseko paOzapa. Yes, mugoma Albert vari kuzinzira. Well done. Tiri pachirongwa kuti pasina nyuchi. Yes, tiri mu Tenward North area D na mugoma Albert Gatsi. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station.
Mafaro on Zimnet Radio. Uchi pasina nyuchi. Yes, kamba kari kubuda mudariro kanonzi nhamo takumbira kuti ipere Mwari ngaipere kani. Takabarwa tichingochema, upenyu hwedu kukura chingochema, tosvika mukufa here tichingochema naye Mwari. Yes, ndo kambo kari kubva paalbum tichakomberedza album ramukoma Albert Gatsi vatinawo pachirongwa nhasi uchi pasina nyuchi. Ndiri kuno zvangu DZ Studio South East of England, ivo vari ku North Turnwald area D kuWestgate uko ndoko maraini kwavo ikoko kumusha kubandimba village. Ndakambokurukura nawo saka zvekuberekwa kwavo nezvekuti vakazozviti Sungura president zviri kuna amwe maurukuro dzatakaita dziripo paYouTube ipapa mukadzitsvaga kuna Mafaro uchi. Saka hatirambe tichidzokorodza kudzokorodza kuti makazobarirwa kupi, makazodzidza kupi. Aiwa, dzitsvagei paYouTube munodziwana pandakakurukura nawo pane maprevious shows. Right, ndavakumbira kuti vatitsanangurire mhanzi dziri paalbum. Saka so far wangu watsanangura 3. Rigatiende pane H4 yacho yakanzi Sweet. Track number 4 inonzi Sweet. Ndaedza kutsiura ndiri against domestic violence, kana kuti kushungurudzana kwemudzimba, zvikuru sei vana baba nana mai. Tiri kunzwa macases akawanda, unonzwa kuti mukadzi akazotemwa nedemo, amai vakazotora mafuta anopisa vakazodira baba vakanyungudika. Dzimwe dzenhau dzatiri kunzwa dzichitaurwa. Saka ndaedza kutsiura ndichiti nditeerere amai vemwana. Bhaibheri shoko raMwari rakataura kuti mudzimai anofanira kuremekedza murume wake. Iwe murume shipa rudo kumukadzi wako, newe mukadziwo gamuchira rudo rwababa. Saka nyaya iri papa ndeyekuti ndaipikisana nenhau dzekupopotedzana mudzimba, nekuti mukutukana nemukuramwidzana ndo munobva mabopoto, kusanzwisisana zvozokonzera mukurwisana. Saka ndaedza kutsanangura ndichiti kana ndakakutarisa Sweet, meso angu anozara rudo. Saka munhu kana uri murudo, tisave nekukudza kuramwa kana kupopotedzana kana kurwisana, nekuti hondo haina zvainogadzirisa. Asi chandinoziva ndechekuti zvinhu zvose zvinopera nekutaurirana nekunzwanana. Koyaka kanonzi munhu wenyama aungamugoni, anongotaura zvaanoda, chakanaka angachioni, anongotaura zvakashata. Kasonga aka kanondibata neniwo. Munhu wenyama aungamugoni. Ndaedza kutaura ndichiti vanhu havana chakanaka. Ukaita chakaipa vanochichengeta, asi chakanaka havarangariri. Zvinhu zvakanaka zvaunoita zvakawanda hazviyeukwe nevanhu, asi chakaipa ndo chinorangarirwa. Uyezve ndichiedza kutsanangura kuti haungagoni kufadza munhu wese panyika. Chero mambo Jesu chaiwo vakafa vachiurayiwa nevanhu, asi akanga asina munhu akanga atadzira. Chiona chiratidzo kana saini yekuti munhu haana chakanaka. Semuenzaniso, tine vaimbi vedu muno muZimbabwe. Unonzwa munhu achiti Gatsi apera, macheso apera, soja lavha zvaakuimba zvisangana nebasa rese zvakaora, nhenga azodai chakadai. Eka munenge muchitaura kuti nhenga apera ka. Asi chinondishamisa ndechekuti tikauya kumapati ikoko kwamunenge muri, kana kumichato, angave makicheni pati, kungave kudzimba kwenyu, tinongonzwa muchiridza japurisa wacho, tirikuzwa muchiridza macheso wacho, soja lavha wacho ndova muri kutamba mabhawa ikoko. Saka munotamba munhu akapera, saka imi makaperawo futi. Kouya track number 6 inonzi Imbada. Imbada iyi vakomana munhu ari pama1, ari pakona. Alright, kenitaure ndichidai. Sezvamunoziva mese kuti mbada ka imhuka inomhanya zvokuti tikataura nyaya yespeed inomhanya zvokuti haungamboisiya. Toenda pakukwira muti, vanhu vazhinji vanoti kana ndikamhanyiswa neshumba kana nemhuka ndokwira muti. Mbada inokwira muti mune muri mese muti momo. Ukada kuti ndotizira mumvura,
munenge muri mese zvekare. Saka mbada imhuka yekuti haisi nyore kutiza. Saka isi munhu wandiri kutsanangura ari pasituation yakaoma yekuti panzira dzake dzose dzeupenyu kana zvaangade kuedza kuita kana kutraya muupenyu kuti dai ndaita ichidenda dai, nzira dzese dzakangovharwa, zvinhu zvakangooma. Munhu ari kuomerwa neupenyu, kushaya pekutangira, chese chaada kuedza chiri kuramba. Saka ndaedza kukumbira kuna Mwari, nekuti Mwari ndio vanopa zvose, ingava sirivheri nendarama, angava murume, chingava chii chaungada, chese chiri pano pasi ndezvaMwari. Tikakumbira kuna Mwari vanotipa. Saka ndaishema ndichikumbira kuna Mwari kuti Mwari Mambo, tarirai muone nzira dzangu dzose imbada, ndinzwe kuchema kwangu. Saka muna mato zvekare wandaitaura pasong inonzi imbada. Sekutaura kwandaitaka tinopota tichimbovazorodza nekuti hazvidi kubva waramba ukarova Barura Express kurura kutaura. Right, rega tidzokereze paalbum. Toda kuti titore kamba kanonzi kuneta wasvika, nekuti album racho ne 12 tracks saka vakabva kuti rororo vanozoita kunge vari kutaura vega panapa. Toda kuti zviite sei, zviite spice right. Takabata album rinonzi tichakomberedza vakomana veorchestra Mawambo Azvo vanobuda ndepabandimba village apa, asi vari munorth tenward zvavo ndomavari kugara. Right, rega titore kamba kanonzi kuneta wasvika. Yega pane vamwe vanoita give up wakuda kutowina. Amogoma Rubedi the Sungura president kuneta wasvika. You can never go wrong with Zimnet Radio. Zimnet Radio, the people's choice.
best with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Kambaka kanonzi kunoita wasvika kane soko rimwe rekuti ukanyatsoteerera ukanyatsoriitarisisa unogona kuona kuti pano vamwe vakashora mbodza neyakazvimbira kana pano vamwe vakashora zambuko vakasara. Ndo kamba kanonzi kunoita wasvika. Shuwa ngatirambe takashingirira mukati meupenyu mhuri yeZimbabwe, ngatirambe tichingotsava-tsava zvinonaka chete zvinonaka. Right, rega tifambire pamberi nokunzwa tsanangudzo dzemhanzi kubva paalbum tichakomberedza vari kutibata ndokuchingamidzai pachirongwa uchi pasina nyuchi. Muneni wenyu Mafaro ndakabata muchina ndiri kuDZ Studios, ndiri kukurukura namukoma Albert Gatsi Sungura president. Album ravo ravakabva kutibudzira nonzi tichakomberedza rine 12 tracks. Saka rega tiende panext song kuma Albert, tibatirei song yakanzi Sango. Yes, tifambe nadzo dzakadaro. Song inonzi Sango iyi ndaitaura kuti amai mwana ande kumasango. Tichikura isusu taingonzwa kuti baba ndo vaingoshanda, amai vari kumba vachirera vana. Asi iko zvino zvine kufamba kweupenyu, nekuvhurika kwataita nezvidzidzo zvatave nazvo, kufamba kwetekinoloji, taakubhilivha kuti mukadzi nemurume vanofanira kubatsirana pakushanda. Saka amai nekoko, baba nekoko. Saka inyaya yandaisimbisa tinoda kuti chine mamwe madzimai vachitori nementality yekuti vanongoti ina handikwanisi kushanda, murume ngaaende kubasa. Ayo ndaisimbisa madzimai kuti amai mwana ande kumasango, tinovhima tese koko. Shinga nekuti hapana angakushandire. Ko ndikarwara inini iwe uri kumba usingaende kubasa, achachengeta umwe ndiani? Saka ndaedza kutaura kuti mweya wokudhara wokutsikirira madzimai kuti madzimai vasaende kumabasa ngaubve. Baba namai tese ngatishandei tichibatsirana, zvinoita kuti tikasire kubudirira. Tauya kumafaro, tauya kumafaro, tauya kumafaro, tauya kumafaro. Aka katauya kumafaro aka sezvamunoziva imimi kuti mafaro anorapa. Mafaro ndo drug inorapa kudarika zvese. Alright, ngatimbodai so. Zvakafanana nemusic handiti. Mwana akachema anonyaradzwa nekuimba. Parufu tinonyaradzwa nekuimba. Midzimu kuti ibate inobata nekuimba. Kuchechi kuti mweya mutsvene udzike unodzika nekuimba. Saka music ka chinhu chakakosha. Saka pandaiti tauya kumafaro apa, hamungamati mafaro kana pasina music, hamungamati mafaro kana pasina nyama. Uyezve kana pasina mafaro, kutaura chokwadi, tinopera kufa nestress. Hama dzedu dzinopera kufa nestress. Ndosaka maiona kuti chero makomrades muhondo vaitomboita nguva yavaitomboimba vachirwa madhanzi. Saka mafaro anodiwa panguva dzose. Mafaro ari pese pese. Haufari nekuti une mari, haufari nekuti wakapfuma, asi mufaro ndo chinhu chinogona kuwanika nemunhu wese, mupfumi nemurombo. Agocha nyama yedhora neagocha nyama ye20, tese tafara. Afara ari mumba make akazvivarira dhoo, afara ari kwaNhandei kwaGatsi kubhendi, tese tafara. Chandaingotaura nyaya yemafaro.
ndokusaka takati mafaro chete iuchi pasina nyuchi. Saka ngatifarei, vakuru navadiki tese ngatifarei. Kufara kunorapa, kufara kunobvisa stress. Kuneta wasvika, ndaitaura nyaya yekuti kushora kwakaipa. Umwe munhu akafimbwa achinzi ndinokuda, asi nenhau yekuti akanga arasiswa nevakomana 20 akabva ati angandirorerewo, asi achingobva kunomuramba akazonzwa kuti akachatana nengi. Izvozvo zviriko munyaya dzerudo kana kumabasa zviripo. Tino vamwe atakashanda navo vaiti zvinhu zvagatsi izvi zvaanoridza izvi zvingaende kupiko izvi, hazvina kwazvinoenda izvi, vakasiyira panzira. Asi munhu akazongouyawo bhendi rauda kusimuka ndobva azongomara ndo vaakudya mari magitari. Saka ndaedza kutsanangura ndichiti mukurarama unofanira kuziva zvaunoda. Unogona kusiya warima umwe munhu akazokohwa. Saka kana watanga chinhu shingirira kusvika uone kuti chinoperera kupi uye chinogumira kupi. Hazvidi kushora kana uchitanga chinhu. Saka ndaedza kutsanangura kuti tibvise mweya wekushora. Angava mabasa, angava munhu, chingava chii, mweya wekushora ngaubve matiri. Nekuti dzimwe nguva panouya naMwari, Mwari anowanzokuuya nenzira dzakashoreka. Ndo maitiro aMwari. Vanhu vazhinji vanofungira kuti Mwari anouya pazvinhu zvakafanana kana mambo Jesu vakazarurwa mudenga remadhongi. Vanhu vazhinji vaifunga kuti achazarurwa kune magetsi. Ndo maitiro aMwari. Mwari anowanzokuuya nemasurprise. Saka tikagara tine mweya wekushora tinogona kupesana nezvinhu zvakanaka mukati muupenyu hwedu nekuda kwekushora chete. Chiuyai baba, mugare nesu, mugare neni pandimire pakaoma. Muna mato zvekare wandaitaura, muna mato wandaikumbira kuna Mwari kuti Mwari chiuyai mugare neni. Sezvamunoziva kuti mumhepo mune zvakawanda zvinofamba siku nesikati zvatisingaoni nemeso edu enyama. Mumhepo mukugarisana mune vadikani vedu vanoita sevanotida, asi tikangopira gotsi vanotanga kuti ruma nerweseri. Saka Mwari chete ndiye munhu anovimbika, anokwanisa kuuya nerudo rwawo rwechokwadi rusina ani nani anaro. Saka ndaikumbira kuti Mwari wokudenga, uyai nerudo rwenyu mundichengete, chiuyai mugare neni kuupenyu hwangu hwose, kuti mabasa angu, mhuri dzangu, neutano hwangu nezvese zvandinazvo, imi Mwari mugove mubatsiri wangu. Tumaruva kasongo kakangouya musoro mangu kuti tupo tumaruva inyaya zvekare tumadana kuti rudo runosimbiswa, anzi ukamaegasva unozadziswa nekudya. Saka tumaruva tumadana woto andaitaura sisa tinoziva tunoitirana kana iri Valentine Day. Vanhu vanotengerana tumaruva kuti tumasurprise tuchichi. Even macomments yacho kuti wakanaka, izvozvo chete zvinosimbisa rudo. Saka kwedza kuumbiridzana murudo kuti bhebhi wangu wakanaka, izvo zvinodiwa. Angava mukomana, angava musikana, ari kuudza mukomana wake, angava mukomana ari kuudza musikana wake kuti wakanaka. Zvinoita kuti rudo rusimbe. Saka it's a love song inongokurudzirana murudo nekusimbisana nekupananawo macomments akanaka. Watereri kudaira kwangu kuti mukitirwa zvakanaka pachirongwa huchi pasina nyuchi pandiri kukurukura namukoma Albert Gatsi, the Sungura president. Takatarisana album rawo tichakomberedza. Right, rega nditore kambo kanonzi gomo rinorema. Yes, ndiri kuchingamidzai pachirongwa zvedu. Kana tafarira thumbs up panonzi pa YouTube apa. Musakanganwa kusubscribe kune vasati vasubscribe paMafaro huchi. Rega ndikudze kuti iwo mukoma Albert Gatsi vanayo YouTube yavo futi yakanzi Albert Gatsi, saka subscribe izvo ende vakatiitira video yekambo kanonzi ndiringe namabanana, munokwanisa kudziwana pa YouTube ipapo handiri maona manje. Saka reka tinzwe kambo kanonzi gomo rinorema.
Zimnet Radio. Never go wrong with Zimnet Radio. Pane vamwe vanhu vari kusangana nezvimwe zvinhu mukati meupenyu zvokuti igomo rega rega unenge uchingoita kunge ndikukwira gomo. Gomo rarikwirike zvekumhanya asi unoda kuziva kuti ukange wakanangana nemukwidza ka uchifamba wakadaro asi uchazoziva kuti nerimwe zuva uchateremuka chete. Gamba ukanonzi gomo rinorema kubva kuna Sungura president vatinawo pachirongwa uchi pasina nyuchi. Chirongwa chine chinokurukura nevaimbi week in week out every Friday. Saka yes, udzai vamwe mazvifarira muchida kunzwa manzi dzevana veZimbabwe ndo station yacho zvakare Zimnet Radio. Saka ngatifambe takadaro. Right, mukoma Albert, vanhu vangada kuziva kuti manzi iri kuwanika kupi? Yes, pa YouTube mukuuploada manzi ere mimi kana kuti zvakamira sei? Manzi kune vanoida vaneiwana kana pari pa YouTube Mafaro chete
promotions which pasina nyuchi Albert Gatsi ndiko kwamunokwanisa kuwana manzi kana kuti vanotaura neni live panhamba yangu inini personal namba yangu inotiyo 0782 242 079 0782 242 079. Namba iyi inowanika paWhatsApp zvekare. Saka vanenge vachida manzi vari kure nevari pedyo vese vane mukana kuwana manzi kana vakataura neni panhamba idzodzi. waibata kuri kuwanika manzi. Yes, ukapinda pa YouTube, ukapinda pa Mafaro Huchi, yes, ndo channel yandambokudza iyoyo ya because mukoma Albert vasati vane YouTube channel yavo wakanga wachingondikumbira vakati mukoma Mafaro ndikandirewo manzi. Saka zhinji zvacho munozviwana pa channel yakanzi Mafaro Huchi, ndosakati kuti subscribe haine kulike asi musakanga nokuti ivo mukoma Albert vane YouTube channel yavo yakanzi Albert Gatsi. Saka subscribe aizvo, tiri kuda kuti masubscribers muwande tikakwanisa kurova 1000 subscribers. Zvinogona kuti tiro zvakanaka kuti panogona kuwanika revenues after taita 1000 subscribers. Saka ndosati kunyanya kupushira, please endai pa channel ya mukoma Albert Gatsi, you subscribe mobva maita like nekurova futi kabhero because vakumiramira vachikandawo vega. Saka inini nanje vakandira manzi bazva vaita izvi vakutozviitira vega kaka handiri maona manje. Right, mukoma Albert, ndinoziva kuti maalbums enyapfuura mazhinji maita 6 tracks maybe 7 but rakaita 12 tracks iri rakakutorai nguva yakadii kuti munyasori perfect kuti ripere kuti manzi dzacho dzese dzinge dzaready nekuti dzakawanda kaidzi? Kutaura chokwadi zvakanga zvisiri nyore, tinoti Ebenezer nekuti zvakanga zvakaoma, tiri munyasha, zvairwadza kuti album ribude. Sezvo muri kuona kuti tine 12 tracks. Takapinda busy kubva last year tichibika album iri. Nyaya dzemari ndo dzainyanya kutitambudza, saka ndingangoti album iri yatora 2 years kuti ribude, asi zvakaoma kudaro takashingirira kusvika patiri nhasi album rabuda zvakanaka. Nekuti ndinobhiliva kuti kana tichishanda hatifaniri kumhanya handiko kusvika. Tinoita zvinhu zvedu shoma neshoma, tichinyatsokubika nekuti chikafu chichadyiwa nevanhu. Hazvibatsiri kumhanya kubika mbodza vanhu vozokuwara nemudumbu. Saka taiedza kuti tibike zvokuti kana vanhu vateerera vanonzwa kuti zvakagarirwa pasi, asi zvakanga zvakaoma kuti album ribude. Ndiri kuchingamidza vese vari kutibata pachirongwa which pasina nyochi nhasi. Ndiri ku north, 10 ward north, yes, area D muwestgate. Mandikukurukura namukoma Albert Gatsi, the Sungura president. Yes, vanotungamira chikwata orchestra mambo azvo. Takabatana naalbum ravo tichakomberedzwa. Rega tidzokere paalbum, ndoda kutora kambo kanonzi mune pamuromo. Yes, tinozvitenda unotomiramira semurume kuti zvinhu zvako zvibude. Aiwa, matsanangura zvakanaka, tinozvitenda. Plus zvinhu hazvisi zvokumhanya. Yes, unoita mbichana uchigadzirisa zvinhu zvako. Anzi usamhanye usafambe, anzi usamhanye usamire, famba. Nekuti ukamhanya unogona kudonha, ukamiraka unogona kusara. Saka ita zvokufamba. Ndosaka kana uchiita zvokudzingirira kaniyo, ita zvokufamba, andiona unogona kukatsika. Pakaipa. Rega tinzwe kambo mune pamuromo. Never go wrong with Zimnet Radio.
kutuke vanga kushore itoenda kumberi shinga shingira itoenda kumberi vanga kutuke vanga kushore itoenda kumberi kana satiri kutoita panapa izvozvizi pane vamwe vari kutadza kuzvipiwa vari kutadza kuzvipiwa hazviite kuti ufadze munhu wese hazviiti hazvigone asi tinotoenda mwari wemasimba ose mune pamuromo imi kutaura muchituka asi anesu mune pamuromo imi kutaura muchituka asi anesu iye anesu Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Sound from out of this world. Zimnet Radio.
Hottest station. Zimnet Radio. Munhu wenyama unga mugoni anotaura zvaanoda. Ukaita chako chinhu chaunenge wazviitira onzi achina kunaka, hanzi ye muri kuteerera dzimbo dzaNhingapera, Nhingazopera, asi wanga uchimbotsanangwezika chacho chinozotishamisa ndechekuti unoenda kupati woona dzimbo dzacho dziri kunzi dzemunhu apera dzidzi ndo dzamuri kutamba, hanzi saka nemowo munenge mapera. Hakuna vamwe vanhu vari pamuromo unozviitira tunhu twako soka iwe anotowana tokutaura chete vachitokukodoba. Right, muri Zimbabwe panapa rega ndiite back to back panapa because nguva dzafamba, tasarirwa ne2 more tracks, saka rega ndiite back to back ndibva ndangotora kamwe. Thingi but chadzoka pana mukoma wabet vanenge vakuoneka nekuti tadonza mutambo. Rega nditore kambo kanonzi mabanana, ndo kane imwe video yavakatiitira iripo pa YouTube, makapinda pa YouTube channel yavo yakanzi Albert Gatsi, munokawana ikaka kanonzi mabanana. Iwe kaiwe pakaipa uchi pasina nyuchi sunga wani sunga dazeni anzisekerera muramo ndikuve chaunoda. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice.
ukasampa rudo achafunga ikoko pakasiya kare ukasampa rudo achafunga iyeyo wakasiya kare uchangogara naye achirangarira achangogara newe achirangarira vamwe vedu avataure zvirumwoyo vakadzi avaburisa zvirumwoyo unongona tuhasha twave kuwanda unongona rudo rwacho rwatsika wotoziva wamurangaridza shure kwakasiya kare wotoziva wamurangaridza simba rashe wakasiya kare. Banana, mtengere mabanana, mupe mabanana, mtengere mabanana, shishine kasuwiti, mtengere kasuwiti, mupe kasuwiti, mtengere kasuwiti, shishine. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Mafaro on Zimnet Radio. Mabanana, mtengere mabanana, upe mabanana, mtengere mabanana, shishine kasuwiti, mtengere kasuwiti, upe kasuwiti, mtengere kasuwiti, shishine mabanana, mtengere mabanana, mabanana, mtengere mabanana, make sure rasishina, mtengere kasuwiti, make sure rasishina, mtengere kasuwiti, make sure banana, mtengere mabanana, make sure banana, mtengere mabanana, make sure rasishina. Gambo mabanana, yes, kubva papa mticha komberedza mavanzi vachisanangura uko vakataiwa inini ndakazongoti nditsvage muchero wakachipisisa handifunge kuti pane murume angatadze kutengawo banana nekuti dai ndakatsvaga zvimwe zvakati vamwe vaizoti zvinodhura hatikwanisi kuzviita sei kuzvitenga ndosaka vakati banana banana unogona kuriwana kana 20 cents chairo chairo handimaona saka kuedza kuti tinomutsiridza rudo uchitengerawo mudzimai flowers chocolates achiti kana akugadzira mubhedha kana kuti pamwe paanenge akuenda kunorara pai anoona pasi pane
chocolate riri pasi pepepiro anzorara svisvina zvake handimaona kuita kuti rudo rufaye kufaisa zvinhu haikona kuzofaisirwa nevamwe ka panapa ndaita mutereri mukoma jabu 4420 wangu achindinaja kuwhatsapp kwangu kwakati nai mukoma Mafaro ikaka tibvunzireiwo mukoma Gatsi saka ini ndavati alright hold on bate makadaro ndoda kuti muzvibvunzire mega vachizinzwa saka mukoma jabu imimika right rega ndono ndikuconnectei panapa mubvunze mubvunzo wenyu nekuti handidi kuzobvunza zvisirizo nekuti mukapindurwa ndoda kuti mubva maziva kuti mapindurwa mubvunzo wenyu handiti maona manje rega ndimboona kuti panapa ndino vanhu onga sei panapa rega ndivaconnected one vabvunze mubvunzo wavo yes mukoma bedri pana mukoma jabu 4420 yes vane zvavarikuda kuvhunza right saka munozovapindura kana vachinge vaita sei vabvunza rega ndivaconnected one pane mamwe masongs akaita paalbum rekumashure amene rinonzi mberi kunashe oro kufamba munashe so masongs iwawo akazomaita futi paalbum iro rinonzi ruoko rwashe so haisi kunzwisisika zvakanaka kuti masongs acho aakaita acho ndeapi akamira sei saka ndopatoda kunzwisisa ipapo kuti akakwanisa kutukudza here ipapo achiti songo yakati ndakaitora paalbum rakati songo yakati ndakaitora paalbum rakati uye album racho iroro ranga rine manew songs here kana kuti angore kare chete yes ndio mukoma jabu 4420 wabvunza mubvunzo uyo mukoma Roberto pindurai tinzwe tatomirirawo nesuwo kuti tinzwe kuti makazvifambisa sei ipapapa right pindurai mubvunzo tinzwe mukoma Roberto. Okay, zvakaitika pama-albums 2 aya inonzi mberi kunashe naruoko rwashe. Mberi kunashe ialbum yatakaita before ruoko rwashe. Saka patakaita album inonzi mberi kunashe yanga ine masongs akaita sarufu, zvito nemabasa, rufu, zvito nemabasa, red card, kunyarara, namabasa inozova inonzi pinzi. Saka patakaita album iri sound yacho haina kutibudira zvakanaka ndokubva tataura nekambani yatairekodha nayo kuti chimbomirai kubudisa album. Saka patakataurana takaita setitanzwanana asi takazongoshamisika ndakunzwa kuti album rero rakutengeswa isina tamboimisa kuti tini zvataida kugadzisa pasound. Saka patandarimisa apa kuti ribudi ndakabva ndabhoikana ndikabva ndati saka zvamaribudisa inini ndakuita rimwe album asi ndobva ndaziita album ruoko rwashe after mberi kunashe. Saka pandakaita ruoko rwashe ndakangoita rirekodi song 1 inonzi rufu nokuti ndo song yandakanzwa isina kunibudira zvakanaka. Mukateerera muchanzwa kuti rufu chete ndo yakaita rirekodi. Takaita rirekodi rufu infact takaita rirekodi rufu nazvito nemabasa ndo masong atikaita rirekodi ndobva taedhira song inonzi iyo speaking nemagnet nemwe inonzi uri mukuru ndo masong atakaedhira ipapo. Saka parakazobuda raruoko rwashe ranga rana song inonzi mabasa neinonzi red card yanga isipo yanga rana mabasa na chipikiri nemagneti rufu neyakanzi tauya kumafaro ndo takaedhira futi inonzi uri mukuru takaedhira futi ipapo ndo masong akaedhirwa ari manyowani paruoko rwashe. Saka song yatakangoita irirekodi iruoko rwashe irufu na zvito nemabasa but zvito nemabasa yacho yatakaita rirekodi hatina kuzoisa pana ruoko rwashe takabva tangoibuditsa yakangodaro futi tingoikanda pari pasocial media ipapo but kuredio haina kuenda. Asi album chaicha mamiriro arakaita ndo andachitsanangura kuti pana rufu, mabasa, chipikiri nemagneti na zvito nemabasa, uri mukuru, tauya kumafaro ndo ruoko rwashe. Nemamwe masongs atakazongobudisa tisina kuisa kuredio tisina kumaisa paalbum ndo zvakaitika.
Mogoma Jabu 4420 ndinodaira kuti mapindurika nesuwo tatobva tatozobatawo nyaya yacho kuti ndo zvazvakaita naye right. Saka zvinhu zvacho ndo zvinonetsa kuti kumaproducer uko sei muchizoburitsa mhanzi dzevaimbi ivo vasati vaita sei vakupai green light kuti muburitse, munenge muchida kuti mushande pamwe chete nevaimbi basa roenda pamberi. Aiwa, thank you so much. Kana kune vamwe vanenge vachizonzwawo kuti vane mibvunzo yavari kuda kuti vabvunze, yes, mukandibata ningirikini beforehand ndoseta system dzangu idzika kutira kuti pandinezokukonnectai mobva mangoita catch 1 kunge zai sezvaita Mugoma Jabu 4420 izvi. Thank you so much. Gatsi Sungura president. Tadonza ndinodaira kuti vanhu vanzwisisa kuti album rakabva riri kubva nekopi richienda nekopi, uyezve rega ndingokuyeuchidzai zvakare kuti ndakambokurukura navo, saka imwe nhoroondo yekuda kuziva kuti vakadzidza kupi, kumushando kupi, zvakatanga rini zvokuridza, takataura nezvazvo pamashows aripo kudhara, and the shows are available for you paYouTube. Mukangotsvaga kuti Mafaro talking to Albert Gatsi munowana. Ndine 2 previous shows andakaita navo tichikurukura pamusoro pemhanzi yavo, so this is the 3rd one nealbum rawo. Haiwa, ndiartist anoteerera nekuti ini ndakavaudza ndikati aiwa chinoitika ndechekuti imimika mukange mangoona kuti zvinhu zvaita bo magadzira album itsva maaredi kuti mutaure kune vateereri nevatsigiri, ndibatei toorganize mupinda pachirongwa. Saka aiwa, tinoda kutenda Mwari, album rawo rachi 6. Saka Mugoma Albert, soko kuvateereri mubva mazooneka zvenyu. Handikwanise kutenda nemuromo, asi chandinongoda kuti kumafans angu eorchestra mavambo azvo, mafans asungura president, kune vanomira neni kutaura chokwadi. Toda kungokusiyirai maoko aMwari, ndichisiya shoko rekuti kwamuri rambai makamira nesu. Ndinoziva kuti munomira nesu pazvinenge zvakaoma, nyange pazvinenge zvichirema. Hamutirase mberi kwene kufirwa, saka rambai makasimba. Sapoti yenyu iyoyo ndiyo ichaita kuti tisvike kure, ndiyo inotipa manyawi kuti tibike mhanzi dzinonakidza. Asi shoko rangu ranoda kukusiyira nderekuti Albert Gatsi munhu akasununguka. Pamunenge manzwa panenge pasina kukuitirai zvakanaka, sunungukai kutaura kuti Gatsi tikadzisiro apa neapa neapa neapa. Pamunenge manzwa zvekare panenge pakufadzai kana pakunakidzai, musasiye zvakadaro, taurai. Tonyatsoziva kuti tobata papi, bozi kana takuda kubika mhanzi toda kubata panonaka chaipo chaipo kuti dzvi tofamba nepanonaka ipapo. Saka shoko rangu kwamuri nderekuti rambai muinesu, kunyange zvikaoma musatisiye, tiudziye patokanganisa, tigadzirise pakanaka, motiudza zvekare. Nekuti nyaya iripo ndeyekuti tibate pane pamoyo pacho ipapo pemafaro ipapo, kuti tofamba napo, kuti imimika mugare muchisipakwa ka ndi marungu acho ka ndi munotipa mari imimi. Saka tisimbise, rambai makatitsigira. Ndinokutendai nerutsigiro renyu ndikuruona, rutsigiro renyu chidadiso, ndimunita tiende kure. Imi muri mvura, isi tiri hove, sezvamunoziva kuti hove hairarame pasina mvura. Saka rambai muinesu. Ndinoda kukuonekai vateereri kuti musare zvakanaka, muchiteerera DZ Studios, inotivaraidza station ine mushamarari wega wega anonzi DJ Mafaro, Shingi Muzembe, mwana nzambe, mwana wa mambo. Mafaro munhu anotivaraidza nguva nenguva, murume wekawo. Mwari dai amuitira zvakanaka. Ndinotenda mafans nekutsigira DJ Mafaro nekutsigira Albert Gatsi, ndinoti rambai makadaro. God bless you. Ndivo Mugoma Albert Gatsi Sungura president watanga tinao pachirongwa. Ndanga ndichifunga kuti pamwe vachabva vangoti dedede mbichana kuti kosei paalbum apa vakangotiitira tu chete mavideos yamabhanana nandiringe, asi ndinozva hangu kuti nekuoma kwakaita zvinhu, because mavideo acho kuti abude
kotop quality unongo chitoburitsawo mari yakati asi tinozitenda at least ka vanhu vakapinda pachannel penyu ngoma Albert vanhu vakuita sei vakuona kuti iye anombonzi Albert ndiani, but manzi dzawo dzakazara. Munokwanisa kudziwana kuchannel yangu inini yakanzi Mafaro Huchi, mukasubscribe ipapo mukatsvaga. Uyezve kwavo kwacho vakutanga kuuploada as well because vakandikumbira vakati ngoma Mafaro chimbotikandirewo manzi pa YouTube, saka ndakanga ndichivaitira. Asi zvinezvi you can also subscribe to his YouTube channel yakanzi Albert Gatsi. Kune YouTube channel yakanzi Mafaro Huchi ndo yangu futi. Ini ndinodhira nevaimbi vakati one day, saka kana muchida kunzwa zenyu vaimbi vandakurukura nawo, just subscribe on that channel, subscribe, like and share, and don't forget to hit that button kabera kuti kana tangu uploada zvitsva, yes, imimi ndimunotanga kuziziva. Like muri yeZimbabwe ndapa kutenda zvangu zvakanyanyisa. Regai tichiperekedza ngoma Albert Gatsi nemiwo watereni kambo kanonzi Ndiringe, kavataura kuti munamato kukumbira Mwari kuti angova nesu, angova neni mukufamba kwese. Ndodaira kuti maitiro zvakanaka, so ndinouya ndinenge ndine mumwe muimbi zvakare. Ndisati ndazva kuti ndiwe gospel here kana kuti Sungura, but next Friday mumwe muimbi anenge aripo zvakare. Nakerwai nekambo Ndiringe album kana muchirida irori munokwanisa kundibata pa 078617839 07861783929. That's UK number. Ndiripo pa WhatsApp. Asi zvazvinoita ndezvekuti unotanga waisirawo ngoma Albert Gatsi mbichana chete naika kana even ke airtime ovaisira mbichana ini tozokupa mari manzi dzacho. Reka tikanzwe kambo Ndiringe muri Zimbabwe munodadisa. Thank you so much for supporting Zimnet Radio. Tinoramba tiripo. Vanoda kuita mashamarari tibatei mukana uripo. Thank you so much. Kurarama kwangu iko vanokanda matomo vachikanda mutsira ndichikura naimambo manga ndichengeta ndisha samazima uyo undiringe iwe ndiringe mambo uyo undiringe iwe ruzinge runoera uyo undiringe iwe ndiringe changamire uyo undiringe iwe.
vima msango tiri kuvima msango uzango rine chumba kamsango ere uzango rine chumba kamsango ere nditungamire kana ichangamire oye nditungamire kana ichangamire oye nditungamire kana ichangamire wangu Panyika chuye chuye baba changamire panyika oye chuye chuye baba changamire panyika oye chuye Unamoni